Mount Pleasant constituency is now under ZANU-PF after opposition member of parliament Fadzai Mahere withdrawn from parliament. ZANU-PF candidate Comrade George Mashavave and Comrade Kevin Mutimbiranyoka have been July elected National Assembly members of Mount Pleasant and Harare East constituencies respectively. Ndo zviri kuitika muri yeZimbabwe kusiya basa kwakaita vaFadzai Mahere nava Alan Makam kwaita kuti vanhu veZANU-PF vahwine masits iwayo on a silver plate because independent candidates vanga variko vachikwikvidza weak candidates, vanhu vekuti vanga vari weak, vakaneta chaizvo, vakarukutika chaizvo. So panapa zvinhu zviri kuitika ndezvekuti vanhu veZANU-PF ndivo vakahwina, vakakunda by elections aiitika. Ndo nyaya yacho iripo, ndo zvakatoitika. And amen, regedza tichazoona kuti kumberi kuchange kunei, asi zviri zvamanje manje ndizvo zvinhu zviripo paground zvatangoya nazvo kuti tingogara takazivisana zvinhu zvese zvinenge zvichingoitika mukatipoti country kedu kanaka.